Tinokuchingamidzai zvakare vanhu vaMwari. Zuva ranhasi tiri kutaura pamusoro pokugamuchira matongero aMwari, kugamuchira kureva kwaMwari kana achinge aunza shamhu yake pauri. Tichiita izvi tinotarisa bhuku raJobho pachitsauko chepfumbamwe 9, chapter 9. Munhu angagamuchira here matongero aMwari, kana kuti angamhura Mwari nokumupomera kana kumupa mhosva? Jobho anoti Mwari anopa nyika mumaoko avakaipa, asi anofarira kuparadza vanomunamata. Imi makambonzwa kuti pane vanhu vanoti hakuna varoyi, hakuna chikoko, hakuna madhimoni, hakuna Satani. Sei vanhu ava vachidaro ivo vane uroyi nehusatani? Ivo vane uroyi nehusatani vachizvimanikidzira kuti vange vachibuda pamaTV napamaredhiyo vachitaura kuti zvinhu izvi zviriko, vakutochibudisa pachena mazuva ano zvakanga zvisingaitiki. Jobho unoenderera mberi nokupa mhosva kuna Mwari pachake. Haaise mhosva kumunhu. Mukupedzisira kwebhuku raJobho tinonzwa Mwari achiti iye wakarurama kupfuura shamwari dzake. Mwari akutaura pamusoro paJobho. Waisa mhosva kuna Mwari pasi pokuti aise kuna munhu. Asi shamwari dzaJobho dzakanzi hadzina kururama, dzaisa mhosva panani? Pana Jobho, dzichidhifenda Mwari. Sei zvakazobuda zvakadaro? Zvingagova sei kuti vanzi vane mhosva ivo vaipa mhosva kuna Jobho kwete kuna Mwari, asi Jobho waipa mhosva yekutambudzika kwake kuna Mwari? Mafungiro enyu ndeapi vanhu wee? Pana Jobho chitsauko 9, Jobho anoti haana murevereri, asi ichi chokwadi here? Jobho ari kudaro nokuti nyangwe akazvimiririra achitaura rutivi rwake kuna Mwari. Kuzvimirira ndokuita ndokunamata, ndokunyengetera, ndokuimbira Mwari, ndokukudza Mwari, ndokukumbira Mwari muchinamatira zvamunonamatira. Zvikanzi Mwari akanga asingateerere, Mwari wakanga wakafuratira, Mwari wakanga wakavhara nzeve dzake kune zvose zvaitaurwa naJobho. Nyangwe aikumbirisa achizvininipisa, Mwari haana kukurumidza aunza relief, haana kukurumidza abatsira Jobho apedza matambudziko ake. Tinozviziva sei? Pana chitsauko 9 verse 15, Jobho anoti kunyange dai ndiri munhu wakarurama, handaikwanisa kumupindura kana kumumisa pane zvaanenge andiitira. Nokuti pana Jobho 8 mutsara we3 Bhidhari anoti Mwari haakanganise pakutonga kwake, nokuti haangakanganise zvakarurama. Haasiriwo mashoko here anotaurwa naPauro kuvaRoma 2, kana makamboverenga vaRoma 2, achiti iwe munhu kana wakutonga uri mutadzi, unozvidza nyasha dzaMwari. Mwari ndiye mutongi anoziva zvose. Zvino Jobho warobwerei kupfuura kurobva kunoita vatadzi? Nokuzvinzwa Jobho haana kuda kunotonga munhu, wakaenda kuna Mwari wekuchida tsanambudzo. Rangarirei nyaya yedu kuti munozviziva here kuti dzimwe nguva kana wasangana namatambudziko akawanda, panze pekuti upe mhosva vanhu kana kunongedza vanhu, zviri nani kuti utarisana naMwari pachake. Kana uchitarisana naMwari pachake, uri kuedza kuita sei? Uri kuedza kuti abuditse izvo zvakaipa mauri, zviiswe pachena, uonekwe kutadza kwako,
nechikonzero chaita kuti zvinhu zvakaipa izvi zvauri kutambudzika nazvo zvauya sei kwauri, pane kuti upote uchipa mhosva kuna vamwe, nyangwe vakukanganisira, asi usavakudze nemutoro iwo wokuita kunge vane simba pamusoro pako. Iwe unoti zvose zviri kubva kuna Mwari. Asi chatinomhanyira kufunga, hama dzangu, ndechekuti tinofunga kuti kurobwa kunongoitirwa vakaipa chete. Kwete. Naizvozvo ndisaka musingape mhosva kuna Mwari, muchizviti mimi, muchizvikudza muchiti hamuna kuipa, saka hamufanirwi kuita sei? Kurobwa. Imi hamutadze, saka hamufanirwi kurobwa. Kurobwa kunofanirwa kunge kuchienda kuna vamwe vanhu. Munhu wose unotadza, uyezve Mwari anorova paanenge achida. Hama dzangu, isi vesungano idzva tinoziva kuti zvinotaurwa naJobho zvokuti haana mumiririra, handi chokwadi, nokuti isi tina vamiririri. Vaviri vavo vanogara pamberi paMwari. Mumwe mumiririri tinaye pasi pano. Vaviri varipo pachiso chaMwari ndiye Ishe wedu Jesu Kristu pachake. Sezvatakadzidza kune bhuku ravaHebheru, tinoziva kuti Ishe Mweya Mutsvene ndiye mumiririri wedu nemurevereri wedu, sezvazvinotaurwawo kubhuku raJohani, vhangeri yakanyorwa naJohani. Asi kana tiri pasi pano, tine watinotaura naye mazuva ose, anotireverera, ari mubhuku rezvakanyorwa ratinoti riabwiro kana kuti Bhaibheri dzvene raMwari. Mumiriri wedu ishoko raMwari. Nekuti kana tichizviona takaita sezvinotaurwa mushoko, zvino tichagoti ndiani une mhosva. Asi kana tisingazvione mushoko, zvino tine mhosva, tinotadza. Naizvozvo kurobwa kwedu kwakafanira. Iro Bhaibheri rinoreverera vakarurama, nokuti kana isu tichiita zvakarurama, tinozviona tiri isu tirimo muBhaibheri, semunhu anenge akatarisa pachiringiso. Hatingatyi nekuti tinoziva tine munyaradzi unotisimbisa. Amen. Ndikamakambonzwa zvichinzi mweya munyaradzi naJohani. Munyaradzi unoita sei? Unotisimbisa, achitiudza kuti zvokwadi hatina mhosva, nokuti tinoita zvakarurama. Zvino zvatisina mhosva tiri pakurobwa, tiri panguva yakaita seiko? Tiri panguva yokuedzwa. Tinofanirwa kutsungirira. Zvakita kutoziva kuti aiwa, tapinda muexamination room, tinofanirwa kubuda imomo namaflying colors. Tinofanirwa kupasa. Nyange Ishe Jesu pakutambudzika kwake nezuva rokupedzisira, Mwari wakatumira ngirozi kuzomunyaradza pana Luka 22. Motangira zvino pavhesi 42, asi pandikuda chaizvo pana vhotsi pavhesi 43. Zvichinzi wakanamata achiti, Baba, bvisai mukombe uyu pandiri, kana muchida, kusave kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Zvikanzi ngirozi yakaburuka kubva kudenga yakauya kuzomunyaradza. Amen. Ngirozi kana zvichitaurwa ndiyo inonzi yakauya neshoko raMwari. Zvikanzi shoko raMwari rakauya navatumwa. Naizvozvo kana tichiona Bhaibheri, shoko raMwari, tiri kuona ani? Tiri kuona mutumwa. Usafunge kuti mutumwa achabva kudenga zvichida anga kuburukira iwe, asi mutonaye kare ndiye wamunaye mubhuku ratinoti chibwiro. Chiri kungodiwa inzwisiso nouchenjeri zvinobva kuna Mwari, kuti uzive kuti mutumwa aripo, mweya waMwari uchionekwa uchitaura newe. Sezvamunoziva kuti shoko raMwari rakauya nengirozi, saizvozvo isu tine ngirozi, isu tine shoko raMwari nemweya munyaradzi waMwari. Kana tiri pamatambudziko, kana mukombe waIshe Jesu Kristu usina kubviswa kwaari nokuda kweshoko raMwari, naizvozvo matambudziko enyu haangabve kwamuri kusvikira shoko raMwari richizadzikiswa pamusoro penyu.
muri kuzinzwa kare zvakazadzikiswa zvaishe wedu Jesu Kristu pakutambudzika nekufa kwake. Asi isu titione magwaro akatonyorwa pamusoro pedu anofanirwa kuzadzikiswa. Angadaro asina kufanana zvawo namagwaro aishe wedu Jesu Kristu, asi pane patiri mukati mamagwaro. Kutambudzika uko tinofanirwa kukukunda, ndiko kupasa kwandiri kutaura. Asi makatsvaga nzira dzekwenyu kuti muzvibvise, muchawana mubayiro wenyu, uyezve pane zvamucharasikirwa nazvo pakutsvaga nzira dzamadzitateguru enyu kuti mubvise matambudziko ari pamuri, musingatsvage Mwari, musingazvitsvage mumagwaro. Muchawana mubayiro wakafanira. Uyezve pakuzviita izvi pane chamucharasikirwa nazvo. Kana chinhu ichocho marasikirwa nacho, muchenjere kuti muchazonotsvaga uroyi kuda kubira vamwe vanazvo. Zvino tichatiiko pamusoro pevanoti varoyi hakuna, kana zvipoko hakuna, kana madhimoni hakuna? Haiwa, musatambudzika zvenyu pamusoro pavo. Vari kungosimbisa shoko raMwari rokuti hapana chakaipa kana chakanaka chinoitika kwauri, kusara kwokuti kana Mwari achida. Naizvozvo kana uchinzi waroyiwa, Mwari ari kuda, pane chaari kuda kuti uone, pane chaari kuda kuti chisimbe mauri. Kana wakakomberedzwa namasatani awandisa munyika yekwenyu, anongofamba-famba pose pose, vanhu vohuipi vakafambirwa negehena, pane chimwe chinhu chaari kuda kungozarurira maziso ako kuti uone. Kana kuti pane kumwe kukunda, kusimbiswa kwaari kuda kuti kubude mauri. Jobho anotaurawo nomuromo wake, ina handisi kuti varoyi ava, asi kana pasvika pazvinhu zvaMwari, kuti zvinhu zvaMwari zvo, ndinoda kuramba kuti muroyi ariko, Satani ariko, mweya yakaipa iriko, madhimoni ariko. Handidi kuti zvinge zviri pedyo neni neimwe nzira ndinenge ndichiti hazvina simba. Naizvozvo ndingaiti step yekutanga iyoyo yekutenda. Step yekutanga yokutenda nekushayisa zvinhu izvozvo simba. Imi muchinyatsoziva zvenyu kuti zviriko. Ngati Jobho akataura nemuromo wake oga, achitsiura mukadzi wake ati pamusoro pekungopa simba varoyi namasatanisi nevavengi venyu. Akatsiura mukadzi wake achiti, iwe usaita semamwe mapenzi avakadzi ariko munyika. Munozviona pana Jobho 2:10. Uchitaura zvisina maturo semukadzi benzi. Zvikanzi tingagamuchira zvakanaka bedzi kubva paruoko rwaMwari here? Tisingagamuchirawo nezvakaipawo. Isu tinofanirwa kuti chii? Amen kumashoko iwayo. Naizvozvo ndinoti musapembedza varoyi neuroyi hwavo, n'anga neuroyi hwadzo, masatani neuroyi hwavo, navakaipa nezviito zvavo, iwo mabasa avakaipa. Imi makafanirwa kuti ibvai kwatiri, imi vakatongerwa gomba remoto pamwe naSatani. Nokuti makarengedza kuvadzinga vangakubatei ushe, muchivapembedza nekuvakudza, muchikudza mweya yakaipa namadhimoni, nekungoswera muchigara muchitaura pamusoro pavo, musinganamate nekunangana nani naMwari. Muchida kuona pamungadai mukakanganisa, pamungadai muri kuedzwa napo, mungabatwe neushe hwezvinhu izvi. Chokwadi varoyi vanokwanisa kukubatai ushe namasatani navanhu vakaipa, nen'anga neuroyi hwadzo zvinokwanisa kukubatai ushe pano panyika.
kana muchipembedza zvakaipa zvavo zvavanoita, uyezve kana zvakaipa zvavo zvichityiwa navazhinji, zvichipembedzwa nenzira iyo yekutyiwa nokutendwa kuti zviripo, vanhu vachitsvaga nzira dzekuzvigadzirisa dzavanowana mune vanhu vamwe chetevo, ndo zvinoshamisa idzo nhanga idzodzo navaroyi vavo. Zvinoramba zvichiwedzera umambo hwazvo, zvopedzisira zvabata nyika yose pahuro. Ino hamuchina simba. Makafanirwa kuzvishayisa simba musingazvipembedza. Kana kuri kutambudzika kwenyu, zivai kuti inguva yekuedzwa inopfuura, nokuti Jehovha anoti pana Jobho 2:3, wacherekedza muranda wangu Jobho, iwe Satani here? Kuti Jobho munhu wakakwana. Ini ndinoti kwamuri, ivai vanhu vakakwana. Jobho munhu wakarurama. Ini ndinoti kwamuri, ivai vanhu vakarurama. Jobho munhu unotya Mwari. Ini ndinoti kwamuri, ityai Mwari, musatye zvimwe zvinhu zvose. Jobho munhu anonzvenga zvakaipa. Ini ndinoti nzvengai zvakaipa, itai zvakanaka. Zvikanzi naMwari anorambira pakururama kwake, kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndimuparadze asina mhaka. Amen. Kana zvinhu zvakaipa zvichiitika kwamuri nguva dzose, musangofunga kuti mune mhosva. Kudzai Mwari, wedzerai kutenda nokumurumbidza mumatambudziko enyu iwawo. Musatongofunga zvimwe zvinhu zvese izvi, kana kuti mweya yakaipa iri kukutenderedzai, kana kuti masatani kana varoyi, munenge motovapa simba. MuKristu ndinokuudza kuti iwe, kana uchiziva kuti uri muKristu unotevera Ishe wedu Jesu Kristu, hauna mhaka, hauna mhosva, nekuti wakasukwa nokushambwa nokusunganidzwa naMwari nokuda kweropa nesimba raiye wakatifira Ishe Jesu Kristu. Ngatinzwe kuti ameni ipapo. Usatambanudzira maoko ako kune zvakaipa pakuedzwa kwako, nokuti sezvinorehwa nepisarema rokukwira pana pisarema re125 125 kubva pandima ye3 kusvika pane ye5, zvichinzi nokuti tsvimbo youshe yezvakaipa haingagare panhaka yavakarurama, kuti vakarurama varege kutambanudzira maoko avo kune zvakaipa, asi kana vari vanhu vanotsaukira kunzira dzavo dzakaminama. Amen. Jehovha uchavaparadza pamwe chete navaiti vezvakaipa. Vanhu veZimbabwe, vanhu vavashona, ngavave nerugare. Amen. Muri kuzvinzwa kaizvo? Kutambanudzira maoko enyu kunzira dzakaminama, nokuti panyika zviri kupembedzwa ndezvevaroyi. Muri kuzvinzwa? Vose varikuda kukokorodzai vachiti aiwa, nzira chete yekusuvha chinhu ichi chawira pauri ndeyekuenda kun'anga. Naizvozvo munenge matovapa ushe hwokukutongai. Regedza zvako matambudziko agare pauri, iwe uchigara unyengetera. Muri kuzvinzwa kati? Musape vakaipa simba. Musape vakaipa simba. Garai panzira dzokururama, muchiita zvakanaka zvinodikanwa naMwari. Matambudziko anouya, nhamo dzinouya, nyangwe rufu chairwo rwakauya wani nokunamata kwenyu. Saka mungazotya izvozvo zvisingaurayi. Kana zvazokuuraya zvenyu, ko zvine basa here? Hamusi kuvavarira here kusanganidzwa naMwari? Hamusi kuvangarira here kusangana naIshe wedu Jesu Kristu? Chakanaka kuramba makasimbaradzwa pakutenda kwenyu. Musapotse pakutenda
kwenyu nokunyengerwa. Hama dzangu, naito tumashoko tushoma itoto ndinoti chisarai. Muve nevhiki rinotevera rakanaka. Mwari achikuropafadzai.